18 September 2024 azvina kumira zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe nyaya ndava pano nhasi iri trick, but hatina option. That is kana ukasimba wahana tobva tangoenderera mberi. Gara walike this video tichionesana zvinhu zviri paground. Nyaya iri panapa iri kubuda nauyo anoitwa Nicky Mangwana, ari kubuda ari kutaura kuti National Sports Stadium update. Refurbishment of the National Sports Stadium in Harare is progressing well with completion of stadium water reclamation works being 65% complete, closed circuit television, CCTV 10 styles complete, and the bucket seats installation is 35% complete. I don't know zvangu kuti ma percentage ya Nicky anenge achimaweka sei, but ndo kare situation irimo iko zvinezvi, ndo zvinhu zvikutotaurwa apa. And Zimbabweans are not happy with it. Zimbabweans, they are complaining about this whole issue, about this whole propaganda thing yekuona vari kunyeberwa because Nicky anakubuditsa mufananidzo yestadium yacho. Angobuditsa mufananidzo yavo ivo vakagara vari kungotaura mashoko kungoti ndo patatova iko zvinezvi. We all know that these guys vanoshanda kunyenyebera vanhu vachifevhera hurumende. No, that's like kudhibhisa vanhu. We can't say kunyeba is such, but vanoshanda kudhibhisa vanhu vachi zvinobenefita hurumende yavo, ndo mabasa avo. But the funny thing is havasoda kubuditsa mufananidzo yezvinhu zvacho zviri kuitika. Ndo nyaya ita kuti vanhu vauye vachipopota panapa. Now ndiri kusangana nokutanga kuti Nicky Chikai Mwari, iwe last week MOU to upgrade the stadium was signed in China. Naso wakutoti 65% complete hawangu kusadaro. You know, the thing is vanofungidzira kuti pamwe vanhu vanenge vasingate follow up vanotaura, because most of the times vanhu ava chavaka start vakaona ndechekuti pakataurwa kana anything vanhu vazhinji vanongoti vasiye vakadaro handiti. But pavanozodzoka vakutaura zvimwe manje vanokangana kuti vanhu ukavaudza vanhu havakangana musoro. It's just that vanhu vanogona kuzviignore but vazviona vazvinzwa zvavo. Alright, ndo zvaari kutaura. Alright, fine. But vasina chavaita about it zvavo. Vanongonzwa kuti unoti alright, it's fine, ndo zvataurika kuside uku. Saka panapa ndo zvaari kuchirimind manje kuti aiwa imimi makutidherera because ma MOUs akasainwa kuChina. Last week matopa 65% kudhara. Why is it muri kudaro? And that's why pazonzi chibva mabudisa kamufananidzo tichiona iri kuti zvinhu izvi zvinokwanisa kuita sei, zvinokwanisa kunge zviri zvefavor mukutaura kuti zvisangoperera pamuromo, because umwe ari kubuda ari kuti akomadi kungotaura mapedza, umwe ari kuti taxpayers deserve to be kept abreast with what is happening and how their taxes are being deployed. Ndo mamwe mashoko ari kutaura, because it's just that vanhu vari kuona kuti zvinhu zvari kudzwa zvokuti zvemapercentage it's something chekutoti ameno zvazvingori hazvisi kumeka sense at the end of the day. Saka vanhu vakushitaura kuti it's better kuti muzongouya pana mutiudza kuti we are done with the national stadium iko zvinezvi ravhurwa rakutonoshandiswa, than kugara mauya mataura kuti tapa mapercentage akati, because zvemapercentages I think this guy I don't know akambotaura futi ambobuda achitaura futi nyaya yezvipatara kuti mapercentage iwayo almost zvipatara kwatotora almost 70 something percent if I'm not mistaken. But kuzvitresa kuti uongorore kuona kuti zvipatara ndo chazvo zvakutaura, that's why vanhu vachitaura kuti maybe haasi good pakucalculate mapercentage ake aya. Tozvo zvinenge zviri kuitika, that's why vanhu vatori pakujamuka nenyaya iyo. Umwe ari kubuda ari kuti bucket seats pictures or mureva agara arimo, people they want to see. But the national stadium was built in 1987, needs a new staff of the art stadium with those upgrades, basic standard features. Rufaro was refurbished and still can't host home games. The same will happen after refurbishing HISS as it partisanship tender award, not what the nations need. Ukona imwe nyaya iri panapa yekubudiswa itaura navanhu panapa pari kunzi ime makagadzira Rufaro but nanhasi hatisati rakwanisa kuhosta, but ritonzi rakatorohwa ritoribo makaringonori renovata handiti.
but runza risati kwanisa kudzoka kunzira kuhosta magames. Game vachingotambira kunze. But rakagadzirwa rakasotwa vakatoti aiwa tagadzira ground. Tari renovate zvatoita. But after my renovations acho ese wayo still hapana magames aripo. Saka ndopari kunzi ko kana zvikangoramba zvingopfura zvingodzokera neipapo zvingodzika ka zvingoteremuka zvikwenda. Kwazvakatangira mvura ichinje pakafambira napo ipapo ndopa zvinenge zvichienda napo ndo imwe nyaya irikutaura kuti saka munenge isiri waste of time here because mama diki ngoti kana zvichingoita mongogadzira mamwe maground acho kutotanga rimwe kuti takutochera foundation totovaka rimwe ndo mamwe mashoko akutaurwa nevanhu panapa mumwe ari kuti iwe hamunyare here kutambira bhora kuUganda and Botswana as home grounds aiwa habasa kungoba chete pakashata umwe ari kuti how do you measure those percentage or are you just throwing in figures exactly ndo nyaya iri papa nyaya yemanumbers iri kunetsa kunzi haakwanisa kunyatsotaura manumbers ari straight wazvimeasure sei wazviona sei ndo nyaya iri kunetserwa nevanhu panapa kuti aiwa kana tazogara ZANU-PF inojairira vanhu vana nechembere vari kufa nenzara kugogwe Gwanda Lupani imi mukuita zvemastadiums hospitals hakuna mishonga mukutoda zvenhabvu zvinhu zvakawanda zvinotaurika vanhu I understand vanonzwisisa zvinhu nenzira dzakasiyana siyana but at the end of the day anozongodzoka ungoita mafacts futi because unoti munhu aritaura chokwadi zvake but pamastadiums pachichi it simply means vanhu ava vane basa rakawanda rekutoita zvinhu zvizhinji zviri kufanira kungoitwa mastadiums are important zvekutodaro because bhora for sure rinofanira kutotambirwa munyika maro and it's part of tingatoti chiko it's part of employment zvinotogadzira economy izvozvo because vanhu bhora rikauya rakatambirwa munomu zvinhu zvakawanda zvazvinotobatsira because havasi vese vanhu vanoda kuenda kumabasa ekumaofisi kavanomакwanisa kune vamwe vasina kunge vachiqualify kunge vari kumapositions saka it's very important inotoriwo mamwe mabasa just that vamwe havasi kwanisa zvinzwisisa because munhu anobva angomezha nenzara inenge yakamurova umwe ari kuti ayo maimirira kuitirwa noise nevanhu nawo makutaurira zvekuti makugadzira mastadium nekuti makunyara kuti vanhu vakutambira mastadiums evamwe vanhu exactly umwe ari kuti so with all the rallies Mugabe and ZANU-PF did in that stadium for more than 30 years they just failed to maintain the stadium. Zvakatooma vabadzadiwa zvimwe zvacho ukazviteedzera sho unotosvika pakutozvishaya kana ansa chaiyo unototadza kuti I don't know kuti ivo vanoansa sei kana vachinzwa nyaya iyo how do you measure those percentage nai iwe komanaka kuona nyaya yemapercentage yatonetsa manje iona mapercentage aka vanongodeedzera ndozvo vanoita futi kana kumaelections izvozvo takutozviona manje kuti pamanhapu pase mapercentage avo. Do you remember Gejge RTGS and now we have just find out there is no gold in ZIG 0%. After all that you come here and shares a percentage of construction. Honestly, yeah. These people and those that I think panyaya dzemanumbers apa avazvikwanisi zvinenge zvinotovanetsa ndo zvari kutoona komadi kutumira mapictures acho kwete kungotaura nemuromo muchibudisa zvimafesi zvenyu apa exactly ndo nyaya iri kunetsa you think it's life imagine being Nick Mangwana aunete kunyepa iwe yakomanaka pakashata so when this is eventually completed, are we supposed to congratulate you for a job well done? Just asking, to congratulate her, but I don't think would be any reason. Just know that nothing meaningful is happening when they start reporting like this. Because pane something chinje ndakaunderstand kwanza vakutanga kutaura taura ndizvi zvapi pane something chinochida kuti hide ipapo saka vanhu ngatitovatangira tigare titori kumbeye kwavo ndochinyaya inenge iripo last week you were here on X saying ED signed MOU with Chinese for the refurbishment of National Sports Stadium. Besides that, I have been there at National Sports Stadium hapana chiri kuitwa. You see unaona nyaya iri pana exactly last week azvisikura zvokwadi pavangata nyaya zvasainwa China now at 65%.
ajambira maybe angaida kuti 6.5%. I think kana akataura that way zvinogona kushanda 6.5% techitaura kuti pachii pamwe material yacho yauya vaunganidza zvinhu zvavari kuda kuti vagadzire kana kuti mapainters vatanga kuscratcha something vakutanga kana ari matoilets akurenofetwa maplumber aupo apa position 6.5% inogona kumake sense, not 65%. It doesn't make sense. Zvinhu zvakadaro izvi zvikaizvi panokonga kutojairira vanhu kutoziva kuti havana zvavanotiita ngatingovaudza zvatinoda. Ndo system iri kutoitika ipapapa. Vamanaka ma1 vanhu vari kupopota is this another China funded project? Zvatotanga inzwa zvakutotaura vamanaka tricky, always a fatal attempt to wound the masses. This is another China funded project. Amadzadiwa. The problem ngawe you lie a lot, giving people false hopes. You spoke about mega project. Chibasa chavo ichi andiro ma1 kana mashaya zvekutaura siyana nesu nyarara izvenyu kuti kuda kuti tauna diki ndo zvimwe zvekutaurwa nomwe munhu panapa. Where are the pictures? As much as we know ZANU-PF propaganda, dai tatoona ma pictures. We don't forget you lied about villas. Exactly. Vakamborasa muromo nenyaya ma villas. Exactly. One thing I like about Zimbabweans avakangana zvinhu zvavanenge vakamboudzwa. Ukaudza muZimbabwean something adibe anomirira musoro ngoda udzokorodza futi kumurova nepaper 2 yekumunyebera ndipo anozoya kuti munenge muri kutambira kure nechohwadi. Last time makataura zvakati wani ko zvaifamba sei. But anyway, muri Zimbabwe ndangoti ndidarikoone panapa ndichikuzivisai nyaya dzese dzinonga dzichiitika. Munozviziva kuti nini I will never disappoint. Pari panyaya dzema update apa tichambire tinongozivisana zvinhu zvinenge zviri background. Kana uchingowatanga kusvika panapa iri first time yako kana wasubscriber panonzi pakuliend patinopanana ma updates ese nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. But the most important thing, kulike this video, uchindiudzawo kuti nyaya iyi iri kutaurwa naNick Mangwana yekunzi background renational sports rato kuna 65% unoiona sei.